I am going through a tough time. I just found out my wife is cheating NeChurch member. Mukadzi wangu ndagara naye pasi, akabva abvuma kuti ndiye akatonyenga murume uyu. Ataura zvekare kuti vanga vatove ne2 years vari murelationship. Apa tava nemwana ane 1 year 2 months. Saka ndichazivi kuti mwana ndewani. Mukadzi wangu ari kuti iye mwedzi wabatira nhumbu haana kumbosangana nemurume uyu pabonde. Mind you, tiri vafundisi. Handizivi kuti neSunday ndichatarisana nesangano sei. I am heartbroken. I have cried kuna Mwari, but the heaven has remained quiet. Kuti ndiudze vanhu kuti mudzimai wangu ndizvo zvaaita, ndinoshaya pekutangira. Ndarwadziwa kuziva kuti while she is pregnant, my wife was having bonde riri unprotected nemurume uyu. Handina wekuti ndingasheya naye dambudziko rangu here vedu weye. Ndichateverawo macomments enyu. Ndibatsirewo kuti ndoita sei.